zita rangu ndinonzi Farai Mashanju. Kutanga kwandakaita huku idzi, ndakangotangawo ndichingoda huku dzekudya, ndobva ndatsvaga huku. Pakaita umwe munhu aidawo madomasi because aita zvemadomasi. Ndobva ati ina handina mari yemadomasi. Ndakangoipa madomasi akandiitira handina mari yemadomasi. Tikati saka zvinhu zvausina mari yemadomasi, toita sei, tokupa sei madomasi? Tozodza kuti unobhadhara nosvika handizivi ndoita sei, hapana chamukandibatsirana. Ndikati hapana chimwe chaungatipawo here? Svika aiwa ndine huku. Ndikati une huku ngani? Svika ndine huku 4. Ndinogona kupai huku 4 idzodzo, mundipawo nhamba yemadomasi. Ndakati hunza hapo nokuti inini huku dzedu idzi dzechivanhu ndinodzida chaizvo, nyama yacho ndo yandinofarira, inondinakira nokuti ine muto. Ndobva auya nehuku dzake dzaisvika 4. Chibva tatora, chibva tamupa madomasi. Tikati manje huku idzi hadzina jongeka, saka dzinowanda sei? Ndarega ndikutsvagirei futi jongwe ndiwedzere madomasi. Tikati pakanaka. Ndobva auya nejongwe, chibva tadzichengeta huku idzi. Tadzichengeta for about 4 months. Ndobva tatanga kukandira. Tikati panapa hapana achadya nyama, hapana achadya mazai. Tinoda kuti huku dziwande, ndokuti zvitiitire zvakanaka. Huku dzedzi anobva dzawanda zveshuwa, dzatanga kurarira dzikasvika kuma 150. Dzasvika 150 tikaona pakutouyawo kana vamwe vemasupamaketi mahombe vakati tipewo nyama yetinoifarira. Kati ishoma hadzikwani. Nobva tambobata tikavapa. Tikaona kuti kanyama kacho kakuita kadiki, ende kuti dzidzokura dzinotora nguva yakareba about 10 months. Kanoita 1.5, 1.2 kg ndokuti tikatoinyatsoita. Kati hakunawo here imwe huku inogona kuita nyama yakawanda uye ichikura. Svika iriko. Ndobva tabvunzawo vamwe vaita zvehuku, svika kune inonzi hushu tema. Saka ndobva taitsvaga tikati tipeiwo, tikaona vamwe mai vanga vanadzo vachidzichengeta, tikati tipeiwo. Svika ndinotengesa, ndinokuva ne70 tuvana tunyana tunhiyo. Ndobva vatipa 70 iya. Tibva tatora. Tikati kana mukangoita dzimwe chete, tirikuya tichitora zvedu, takaenda chikoramba chikonotora, tikatora 70, tikatora 80, zvikasvika 400. Patakazodzokera svika ndine urombo handisisina dzandina kupai nekuti huku dzangu dzese dzakaita sedzakabiwa dzese. Nemhuka dzavo takadzaona dzakatorara dzakaita mukata huku dzabiwa, huku havasisina. Tikati no pakanaka. Handiti dzinokandira hadzo nokuti vanhu haregai timirire dzikuru. Chibva tadzimirira dzikakura. Saka takadzitsvaga dziri 400. Chibva tabvisa, takangosara nedzimwe dziya dzataidya hedu. Ndobva dzazosara dzava idzi dzetema idzi, ndo dzatakatanga nadzo. Dzikaramba dzichingokandira nokubereka nokuwanda kusvika dzasvika padziri apa. Nhasi tichitopawo vamwe, tichitengesera vamwe, vachingouya tichingodaro tichiedza kuvabatsira kuti zvinyatsoita nyama iti wandei. Huku dzedu dzinosvika 2000 pari zvino. 2000 iyo tichisanganisira machongwe netseketsa. Mukati memachongwe netseketsa imomo pa 2000 ipapo dzine mhando yokuti taane dzimwe dzakaita kunge hanga, dzihanga, vamwe vanodziti dzedzizizi. Dzimwewo dzine ruvara guchena, dzimwe dzine ruvara rwemudota. Dzose pamwe chete dzinobva dzaita 2000. Muri kunyanya kudyidzana zvakadii nesangano reZimbabwe Free Range Association? Iroro tinodyidzana navo zvikuru, taane nguva tichidyidzana navo. Nokuti patakangotanga kuita huku taitsvagawo rubatsiro kuti vatibatsire kuti toita sei kuti huku dzedu dziti wandei. Shuwa ndobva tanorejista tikaitawo mamembers tava nenguva tiinavo. Tandinodira hangu rodhirani, ini ndinoda kutaura chokwadi kuti rodhirani harindipi stress. Sendiri kuti harindipi stress, ndikashaya chikafu ndinoripa zvinhu. Rinozvitsvagira rega, rinodya anything, rinodya cabbage, rinodya sadza, rinodya muriwo, whatever zviripo. Saka kana pasina ndinopa zviripo kusvika zvazowanika, tinenge tichingorarama hadzi. Zvirwere hongu zviripo, asi chikuru ndechekuti pane vaccination program. Ukafambidzana namavheti vanokuudza kuti vaccination program yako misa wakadai kana pakarodhirani. Nokuti isusu kazhinji taenda kuveterinary services yekuministry of agriculture.
ndichinobatsirwa ikoko. Vakatondipa list yemavaccination kunoshandisa so but kazhinji tinodzivaccinata dziri diki kana madaro zvatopara. Kune Newcastle inoda kuitwa after every 6 months. Normally ndo zvatinoita zvokutoti nezuro takatodzipa Newcastle takatovaccinate for the program yachona iyoyo. Saka tinotogara takadaro, ndo chirwere chingatonetsa. Zvimwe izvi kazhinji ibiosecurity, kuchengetedza mukati mehuku menyu kuti hazvidzidzani panofamba huku nepanofamba vanhu nekuti panouya nezvirwere. Zvinonzi short mashingaidzi tinoti matiri kuno kushortlands farm. Shortlands farm is about 13 kilometers from Varimi along road in the longlands. So takatanga kurima huku muna December 2020. Ingori more like a hobby because taifunga kuti tikarima chibage chedu, what can we do kune chibage chedu? Ndikawana idea kuti tikaita value addition yechibage tichipa kuhuku zvinogona kutitira zvakanaka pane kuti titsvage market yekutengesa chibage chedu kana tiri kushoma. Saka takangofunga zvokuti tikatanga kuita marodhana anenge asinganetsi plus nyama yacho inenge iri kudiwa zvakanyanya munyika medu yeZimbabwe. Saka takangotanga nemarodhana mashoma yarabva 300 tichishongoitisa kuda kuita sekuchengetedza chibage chedu as value addition. So ndakapinda magroups mawhatsapp group akati wandei tingotsvagawo information about zvemarodhana because aitsvagawo kuti market nokuti kana huku dzedu dzakura tozotengesa kuku. Saka taitsvaga market tikapinda mumawhatsapp groups akati wandei and then zvakazoitika along the way pakazongoitika one opportunity takawana tikatanga kutengesa machicks. Pane some guys vaida machicks, a few machicks avaingoda per week. Saka takatanga kuwasupply machicks iwayo after about 6 months ekuzoti gaukandima, and then tikatoona kuti inenge project yakutobudirira. Machongo edu anga ari excess, takatanga kutengesa nyama as well to supply marestaurant muHarare, tisapply futi kune mafriends nevamwe vekubasawo tanosupplyawo vanofarira marodzana. Saka takatongoona kuti panenge patori nemarket, marestaurant ari kuda market, ari kuda marodzanas, maindividuals vari kuda marodzanas. At the same time pane vamwe vanotanga kubhiridawo huku tanga takuchitengesa kuti machicks. Nekufamba kwenguvawo takazofunga kuti pane huku zedu 300 tanga tatanga nadzo, zvakadii kuti tiwedzere namba iyaya. Saka from about August, September, October 2021 takatanga kuchengetawo pane machicks anga akubaya. Takatanga kusiya a few tichiti taba kuwedza kubuilda stock yedu. Patinakomana ndanga ndinawo kanzondipa idea kuti aiwa tani tatowedzera namba yacho kuti huku dzedu dziwande. Saka takazobuilda stock yedu from the original 300 takatanga kubuilda stock yedu. Now tane an additional 1000 from the 300 zvakatanga nacho. So namba yedu kozvino pari zvino yava about 1400 nemarodzana iwayo, ende titotarisira kuti tofanira kubuilda kuti capacity because pekutanga takatanga tine breed 1 yemabosh. Anofamba kwenguva takatanga kusanganisa nemabreeds kozvino tine makuku, and pari zvino zvada kubuilda capacity danga ratikuku vakadanga rotisa mablack australop. So kutsvaga nestock about 1000 mablack australop. So in the end I think takatanga ne 3 mabreeds, mabosh iwayo, makuku nemablack australop. Saka ndo namba tinayo.